Really, guys, for the people, right? Nasitadzoka kuti kwa Musana for the people. I think zuro takasera kuti kutimba tikazoenda kunosiya timba iya tikaenda kunoona ana sekuru bheniwo kubasa kwavo kwavari zvinhu zviri kufamba uya apa pashamwari timboona kuti so request yedu ndofunga mukatasapa ndiyo yamuri kuona yese iyo kusvika uko imba yamakuiona kuti shepi iri kufamba sei handei uko kufamba neuko saka nhasi guys for the people tambo yani rimwe bhara miti ona tukagadzirwa miti in advance uyu mupichisi uyu uyu muchiki uyu mulemon muorange uyu muorange uyu mulemon uyu muavo uyu mupichisi uyu mango. Yeah, these guys are very serious, guys. Wow. Rakaenda sinye mvura. Rakazara vasadza nesikazuru. Nasi nezuru. Saka umu makazara mvura then ndanda uye ndichiwedzera uya kusaida apa kuona. Saka vhirire bhara iri redu iri rakaita problem tikamborinamisa tikadi uya pauri. Tarinamisa tikaita sei zvese. So tamboya nerimwe iri ndatozoona kuti chimuromo chacho ndi ndasingazivi ndinongoti siyewa rakadaro vachaita plan kuti zvofamba sei. So iri nderekuisa apa pane kuti nditenge rimwe bhara. So tatenga vhiri iri then tobva tauya pano my water. This is my water. My water. Anozviona sandawedzera imwe foshoro iyi kuti dzise 3 neimwe bhara because mabhara acho papakatoipa so ndichazokura nchiona. So let's go zvakogui right. Saka mozviona manje guys for the people tiri kufamba guys we are traveling and walking toenda apapo handitya handei. So I think I'm trying to figure out kuti apa vaida kuita chiebva vakatanga vadofunga I think vakatanga vatenga izvi zvimabhauza izvizvi ndobva vazoona kuti pamwe hazvisi kunyatsoita zvakanaka izvi normally zvazvo in general zvinozorohwa nezuva chaizvo zuva rikanyatsoketebura zvinotsemuka izvozvizvi ndozvandakazvimakira ndoenda ukoko handei kwese uko. Can you see last time takavasiya vari apapa ivazuru actually vakava vari panapa apa ndokuswera zuru kureva kuti zuro nanhasi vachada kubva apa kundobuda uku hamunozviona apa kudaiwo kudai nayo kundobuda uko. This is 2 days saka plus nyaya yezinoti ite 2 days zvinonoke futi bhara papasina ndimoona takadara ndakuedza rakadambuka ndadza kuti rakambingo vambopuwa ndofunga kuti vambofanira kushandisa rakatogwa nemuridzi zvasisa kuti ini ndiuye nerimwe bhara nhasi. So this is our foundation kumaster bedroom kuye kwandaireva kwandifamba enda uko saka iri kuno kumaster bedroom kune veranda zvamuri kuona izvi. I'll also check paplan kuti tine mapillars here kana kuti vari kuvaka vachinda mudenga this thing zvakaiswa papane either vari kuya mapilla kana kuti vaona mudenga. I will check toya kuno saka iri veranda rekumaster bedroom iyi ndo master bedroom yedu iyo zvaane shape manje wozviona saka pane walking closet then nemomo eduko vazvione hamozviona kunosvika imba ukoko right. Touya uku touya takadai vanimapabata yaane shape imba yaye zvakuonekwa zvakunakidza guys for the people. Wow zvakunakidza tataimboni saka manje like tataimboneva ground rine rakadaiwa tasai foundation ipagona pa zvazvakaita pakati togo mudenga afila panokupara munhu pabekudini todaiwo so this is where we are. Ika iwe ndohwakufara nekutenda mwari andohwakufara singamboiti guys for the people munokazvionawo here kuti ndohwakufara kuti paundi yalulu unozviona indapo papaundi lidu apa parohwa zvidhina zvolika svikamwari yese kalidongorera but kana wakangobva ipapapa zvezvanhano 100 right. So zvidhina zvakawanda apa panhasi zvalika kamozviona zvidhina zvinolika kunge hameno
Anofanira kutowedzera zvimwe mai manje. A foundation yakakura. Foundation imudenga. Tasai apa pakuti this is the foundation. Kode tasai apa wambokuone. Unobakolare. Tareone. Uyaona badzokera. Hayi. Apa nakuvunza kuti chichi kumbova kwepepo because they are surprised, they are shocked. People are shocked. Kuti what is happening? What's cooking there over there? But then wati va up. Pasai jona bandipai. Ndakanga mabhaketi ndambobataura ndamakanga mwe. Ndandomanya. Tasai chibheki icho kumaputira chaita. Chikuoneka icho. Pabuda kani? Pabuda. Kuta munondo. So I think mangwana vanobvavarisa. Without fail vanovharisa. Vanovharika. Zvikona ndo zviripo but dai pakanzi straight ha. Zvikona ndo zvari kukwara nazvo. Kuona. But otherwise panhu pangu hapana kuzoitwa kapo. Saka uko ndokwatabva ukoko. Handitya. Wodai so wodai wouya apa. Wodai apa. So aunineba ndioneka. Ungachitoda kumboshingana. So guys, for the people. Ndashaya wasani yet. Tiri kuti isusu. Munoriona kabasa iri riri kulidwa naSharon Chipomanzvera. Muzviona. Tiri kuti tipei mabasa. We are here for you. Mozviona masitondido atiri kuitako. Taridzawo koko uone. Makona ari kubuda ere. Zviri kubuda zvimonyororwo ere. Otapirigwa. So I'm saying kuti tipei mabasa. As you can see, ndiri kuzama by all means necessary kuti tinge tichiti pese patinokwanisa nezvapo tinge tichida kumbono inspector tichiona kuti zviri kuitwa chaizvo here kana kuti hasizvo hamunozviona manje. Ndozvo zvinhu zvatoita sei zvandinoshingira kuti at least by all means necessary ndizame kuti ndisvike kumaprojects ese atinge tichiita. So tikutasirawo kuti pamberi apa I think in 2-3 days next week ndonga brickwork yedu ine yavharika mukati akutotanga kuita backfilling, ramming nekuti decking and then slab takutoenda pamusoro. Basa rikufamba zvakanaka. Bye bye.